Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndoda kureururawo kuti ndakaurayisawo my blood brother mushure mekunge baba vashayika, saka ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichizosara ndichirana kampani. Zvakaitika ndezvekuti uyu munin'ina wangu uyu ndiye akanzi ndiye aifanira kuti ange achizosara achirana kampani, but inini ndikabva ndazonzi I was supposed to manage the operations of the company. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvazondirwadza because ndakazviudza kuti sezvo ndainge ndiri inini first born, ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizorana the company. Ndikaona kuti baba ivo kamutongero kacho kavainge vakaita kainge kasiri fair, ndikabva ndatozviudza kutoti munin'ina uyu aifanira kuti ange achifa. Saka munin'ina wangu uyu mukoma ndakamuzama so many times, but ainge achitongochengetedzwawo nemidzimu because ndakatombomuhayira matsotsi. Saka ndakati ndamuhayira matsotsi kudaro, little did we know kutoti iye akati achitobva kubasa ndokubva azopick up mapassengers, but mapassengers awa vaviri vacho vainge vari maCID. Saka vaivaya vakazoti vava kuda kunomuhijeka, ndopa vakabva vaziona kuti uyo passenger ainge akagara kumberi ainge atori nepfuti, then vakomana vaivaya ndokubva vatoregedza kumuhijeka because tainge tichida kuti kana vamuhijeka paya motikari yobva yatorwa, but iye vobva vazomuuraya. So mukoma ipapo takazvitadza, ndokubva ndazoenda kune imwe n'anga. Ndikatoti panapa sezvo zvephysical ndiri kuona kuti ndiri kuzvitadza, ndava kutoita zvespiritual, spirit against spirit. Ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga kushurugwi uko. Saka n'anga iyi ndainge ndakambonzwa nezvayo. Iyo hanzi iyo ishasha, like kana ukaponda munhu paya pakunotsipika, hanzi iyo ishasha. Saka ndaiva neimwe friend yangu uyo ainge akamboitawo zvekutenga gold achitengesa. Saka ndiye akandiudza kuti ikoko kune imwe n'anga iriko. Saka n'anga iyi iye ainge achiti painge paino umwe muchinda uyo ainge akauraya umwe womukorokoza kumakomba. Saka anzi munhu uyaya akabva azotanga kumuka ngozi achitoona iye ainge achitoona chipoko chemuchinda uyauya waainge akauraya, ndokubva azoenda kune n'anga yaya vakabva vatotsipika mweya wake, zvokuti mweya uyu unotonzi kuzoona uchizobuda maybe isusu tose tiri kurarama pari zvino tinenge tatofa, zvopauchazokwanisa kubuda pacho ipapo pavakaucherera. Saka mukoma ndakaendawo kune n'anga iyaya ndikabva ndataurawo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika pamunin'ina wangu. Saka ndakabva ndazongonzi munin'ina wangu uyu ndaifanira kuti ndinge ndichimubaya, ndikabva ndamubaya netsono. Ende funny enough mukoma ndakatongodzibuditsa foni yako kana uine picture. Saka ndainge ndine mamwe mapictures awo atainge tiri tose, ndikabva ndanzi ndinge ndichizuma rake picture. N'anga iya ikabva yatanga kuita zvinhu zvayo zvayakaita pafoni, ndokubva ndazobaya foni netsono. Takabva tazotongonzwa yava mhere ichibva kuna amainini vachindifonera vachiti svikai kuno banguru. Apa zvose izvi zvakaitika ndichitori mumudare ravo sekuru vaya, ndokubva ndatomhanya ndikabva ndatoenda kuya ndikatoona kutoti upenyu painge pasisina. Mufana takazongoenda naye zvedu kuchipatara, but ndakatoona kutoti upenyu painge pasisina, ndokubva atofa. Saka ndakamuuraya nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizosara nekambani ndiri inini, because I have a vision that my father did not have for this company, and akusi kuti vana vake ndichazovanyima mashare. Aiwa, vana vake ndichatovapawo mashare because I want this company to be a very big one. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi I have a vision for this company. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndashungurudzwa nemurume wangu, iye anoti kuhura obva ati kundirova. Handina kana peace mumba mangu. Mukoma, kurambwa haasi kuda. Ndodawo kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti
kune avo vari mumamarriages akadaro muri kuzvigonawo sei? Kana kuine vanozivawo mupfuwira, ndava kuda hangu mupfuwira even though ndichienda kuchechi. Chinondirwadza mukoma ndechekuti ndinokwanisa kutorohwa kana musi weSaturday. Saka iye anoti kana achikurova haakurove kufesi, anowanzo kukurova nebhandi kumusana uku achiti uku hakuna kana anombofa akazviziva kuti ndakurova. Then akandirova iri Saturday, Sunday makuseni anotomuka achitondikika achitoti iwe muka iwe wanonoka, gadzirira tinge tichienda kuchechi. Ndobva ndatanga iwe kugadzirira hembe dzemunhu anenge achida kuenda kuchechi. Dzimwe nguva anokwanisa kutoparidza ende achitoparidza kudaro ndechitonzwa kuda kutoyeredza misodzi ndichiti munhu uyu is trying to be perfect but wani zvaanongondishungurudza apa anohura mukoma. Munhu uyu anohura zvezvo zvekuti hazvina kana control ende vakadzi vacho havatombomurambi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ko imimi muri mumamarriages muri kuzvigonawo sei? Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine muvakidzani wangu wekumusha, so ndakatengawo stand yangu. Saka muvakidzani wangu mupostori wekumasowe. Saka muvakidzani wangu uyu ameno kuti wai akavenga imbwa, haadi kuona imbwa. Saka inini ndainge ndichitochengeta imbwa for a security reason. Saka muvakidzani wangu akabva azokanda nyama ine poison. Imbwa dzangu mbiri dzikabva dzazofa. Dzakati dzafa kudaro ndakabva ndazviziva hangu kuti ndiye ainge azviita nekuti ainge akavenga imbwa idzi. Saka iye mukomanashi munhu uyu right now nemukadzi wake vakatanga project ravo remabroilers. Ndakatobva mukutoudzwa nemukomana uyu anochengeta pamba pangu. Inini ndiri kunoku South Africa. Saka muvakidzani wangu uyu anotouya kuzotochera mvura pamba pangu. Ini ndafunga hangu kuti ndinge ndichimboita nguva yekuti ndinongoisa poison mutank because ndikufanira kuti ndinge ndichienda kumusha. Saka tine matanki maviri. Tine rimwe tank iro ratinoshandisa semvura yekunwa, then rimwe tank ndo ratinoshandisa kumaprojects edu. Saka ndokwaanouya kuzochera mvura ikoko. Saka ndikufunga kuti ndinge ndichingoisa poison mutanki imomo huku dzake dzinge dzichifa. Please ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo miono yavo. Ndozviita izvi here kana kuti ndongoita forgive and forget? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini nemurume wangu everything zvainge zvitongori bho mukoma, but zvinhu zvakazotanga kudhakwa mushure mekunge murume wangu atanga kuita mari. Saka akati atanga kuita mari kudaro ainge ava kungogara achingokomplaina at all the time achiti iwewe wanyanya kuitawo skin iri too dark, you have a dark skin tone, kuda kuti unge uchingozorazorawo so that unge uchingolook how nice, because iye anoti munhuwo kana uine skin isiri too dark hanzi ndopa unenge uchilukawo very nice. Saka akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichitenga mafuta ekuti ndinge ndichizvitsvukisa just a little bit at that time. So zvose izvi mukoma zvakabva papi? Pane pamwe apo patakaenda out for a dinner date nemamwe mabusiness partners ake vanewo maminds. Saka takataenda kuya aiwa ndakabva ndatoona kutoti vakadzi vacho vainge vaine kamwe kaglow kekuratidza kuti vanhu ava vane mari dzavo. Saka takati tiri kuya manje murume wangu ainge achingonditarisa achingodzungudza musoro wake zvekuti zvinhu zvekuti zvakabva zvatondibata. Later on takazoti tava kudzokera kumba ndikabva ndamubvunza kuti kobo here, why is it manga muchiti pose pamanga muchinditarisa mubva madzungudza musoro wenyu? Iye akabva anditi it is because my love iwewe une skin tone iri too dark. Waona here vamwe vakadzi
vawanga uinavo kuti ivo vane maskin avo akanaka ari very light. Saka inini mukoma ndakabva ndaona kuti murume uyu nemari yose iyi ava nayo, kana ndikangoita zinyeke munhu uyu ndinokwanisa kumutorerwa nemayellow bone. So I then went online. Ndakati ndaenda online ndopa ndakabva ndatanga manje kutsvakawo mafuta ekutsvukisa. Ndainge ndichidawo mafuta ekuti anokasika kunditsvukisa kuitira kuti ndinge ndichizolokawo nice for my husband. Ndakatombopinda mumastreets ndichitsvakawo maskin lightening creams, but ndainge ndisingadi awa ekuchipa anobva kuZambia. Ndainge ndichida aya anodhura, ende zvechokwadi ndakatenga acho ainge achinzi ndo anodhura. Ndakabva ndamashandisa, I can say for a very short period of time ndainge ndava kutoona kutoti apa ndikunyatsokumenyeka, kunyatsokunaka, ende ainge achitondishandira. So after ndamashandisa, that was when I started to see kuti I was getting some dark spots. Saka one day manje nemurume takabva tazoenda out, tainge taenda zvekare dinner date nema-associates ake nevakadzi vavo. Saka takazoti tava kuya tava kudzoka manje ndopa akabva azonditi, hey, uri kuona here kuti kutsvuka watsvuka, but tarira uone kuti uchiri nemamwe maspots ari very dark, like manacles awa kunyange ukazora zvinengei unongoramba uri dark because they are very stubborn, uye zvekare nemumakumbo unongogara uri dark. So iye akabva anditi, it is far much better kuti ndinge ndichiregedza kuenda newe kuma-dinner dates awa, nekuti ndiri kungogara ndichingonyara newe, because the purpose of someone kana kuri kunzi kana afunga kuzvitsvukisa, vanhu havafaniri kuti vange vachizviona kuti munhu uyu ava kuzvitsvukisa. Ndakabva ndarwadziwa, ndikabva ndati ndoita sei. Pandakadzoka mukoma ndakabva ndaenda paonline ndokubva ndatanga kuita maresearch angu. Saka ndainge ndichitsvaka like vanhu vanoita like ma-injections iwawo ekuzvitsvukisa muno muzimu. Ndakatsvaka ndichatsvaka, but handina kukwanisa kuwana beauty clinic where I would go so that I can lighten up my skin. I don't know kana ariko ma-clinics acho iwawo, but I tried, nothing that I got. So mukomanashe, then I saw a few avo vainge vachiti vari kuSouth Africa. Saka ndakabva ndazotaura nemaclinics aya ekuSouth Africa, and I found one yandakazosarudza iri kuJoburg, because ndakabva ndazoona kuti kuJoburg kwainge kuri bore because ndo kune ma-cousin sisters angu ikoko. So I then flew from Harare ndikabva ndazoenda kuJoburg, ndikabva ndazotanga kugara neimwe cousin sister yangu. Vamwe vose vainge vasingatozvizivi kuti the purpose of my visit kune kuclinic kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunobayiwa ma-injections ekuti ndinge ndichizotsvuka. Saka ndakabva ndazopiwa ma-IV therapy whereby they were pumping some stuff into my body kuitira kuti ndinge ndichizomenyeka. Saka I went through that skin lightening treatment, ende vakabva vazondiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichingozviita only once, kutoti unge uchizototsvuka unofanira kungoramba uchingodzoka. So I was supposed to get it like 2 times a month, because doctor vacho vakati it does not recommend more than that. Manje inini ndainge ndichitoda kutotsvuka very fast because murume ainge achingogara achingocomplaina. Saka iye manje akabva azonditi, you are looking good. Izvi zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoenda ndichinotaura nadoctor uye ndikabva ndati, how about you give me the 3rd dose? Iye akabva ati 3rd dose hazviiti kuti tinge tichikupa because inenge yatova overdose, but munongoziva kuti vanhu kana vachida mari. Akabva azoti it is fine, but whatever that was going to happen to me, they were not going to get involved. Uye another dose, the overdose, they were going to do it like they were not going to write it on the book and not to enter it into the system because they wanted to protect their name. Saka I will do it mukomanashi. I was slowly getting there, and murume wangu aigara achitongo commenta kuti now you are looking very nice. Mukomanashi ndakabva ndaona kuti progress yacho it was too slow because ndainge ndichida zvinhu zvinokasika ini. So one day ndakatogara ndichitotaura necousin sister yangu, akabva ati how about if we go to another clinic, kana tikaenda kune imwe clinic avo vanenge vasingatombozvizivi kuti iwewe une mamwe ma-IV treatments that you are getting somewhere. Toenda kuya tobva tatongonyepa kuti you also want to start this procedure of skin lightening. Saka takabva tazotsvaka manje imwe clinic. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti kuya kwandainge ndagara ndichipiwa ma-injections angu, I will get 2 doses there, kana kuti
3 then ndobva ndazoenda somewhere, like I was overdosing mukoma, and I was always flying to Zim and back to South Africa getting my 4 doses, and each and every time after I would have finished the other 4th dose ndopa ndaibva ndanzwa manje ndava kupera simba ndichinzwa dzungu like vomiting. So mukoma, I did this for only 3 months, but kana mukanditarisa, kana kuri kunzi ndikakutumidzirai mapictures angu ekudhara nemapictures angu right now, munokwanisa kutofungidzira kutoti maybe mukadzi uyu mukaradhi zvake, but ndakatongozvarwawo nditongoriwo munhu mutema edhake zvake. So that is what I am looking like right now. Ndiyo confession yangu iyi, ndo masacrifices awa andakaitirawo murume wangu. This was the love that I had for my husband, the one that I am staying with, and my cousin sister. Pahama dzangu dzose, iye cousin sister yangu, iye ndiye ega anoziva izvo zvandakaita. These are the sacrifices that I did for my husband. Ndakatya kuti zvimwe kuda murume sezvo ava nemari ndaikwanisa kuzotorerwa murume wangu nemayellow bone akati kuuya kaawa. So mukomanashi murume wangu dzimwe nguva anoti paya kana tiri panguva yekuita bonde, iye murume wangu dzimwe nguva anomboitawo tuma negative comments nekuda kwemabreast angu sezvo ndiri munhu akanyanyisawo kuyamwisa. Saka ipapapa ndiri kutofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichienda kubreast reduction nekuitirawo kuti mabreast angu ange achizolukawo nice kuita kunge munhu asina kumbogara ndakayamwisa, but akanditi it is not necessary because zvaizvezvi ndiri kutonakirwa newe nezvauri. Ndiyowo confession yangu iyi mukomanashi. This is what I did for my own husband. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi this is what I had to do for my own husband. Kana wanga uri iwewe, were you going to do this? Akomanaka zvakangoma hazvo veduwe. Asi please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So ndichiuyawo pano ndine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndiri kuda advice. So zvakaitika mukomanashi handidi kukunyeperai, nemurume wangu takambonetsana, uye zvekare zvaainge oita ainge ondibhowa, because murume wangu iye manje ainge ava nekastaira kayake kuti by the time paaizodzoka kumba murume wangu uyu anenge atori nemari inenge yakashota kudhara, because ainge ava kungogara achingokwereta mari dzezvimbadzo. Saka zvainge zvondibhowa, ndikabva ndazotanga manje kudanana naex wangu zvekare. So takatanga tichangodanana zvedu pafoni, kudzamara one day ndatongobhoyekana, ndikabva ndaenda kumba kweex yangu ndikatonorara ikoko. Iye handakana kutombomudza kuti ndainge ndiripi. Handimunoziva kuti kana vanhu muri pakunetsana unokwanisa kutobuda ukatonorara kumba kweboyfriend, then munhu otongonyarara paya. Saka ndo zvakaitika ipapo. Zvino murume manje akabva azondibatira mamessages mufoni mangu. Mushure mekunge andibatira mamessages mufoni, but ainge asiri like my bad messages, ndobva atongoti it is fine, ndakuregerera. Saka that is my first confession. Pandiri kudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira ndepekuti amai vangu ivo vari kuti mwanangu pauri kuuya kumba, because tanga tichifanira kuti tinge tichienda kumba muna August, but I'm not sure kana tikakwanisa kuenda. Saka amai vari kuti ndoda kuti mutange masvika kunoku, because inini nemurume takangovakirawo kwavo ikoko. Saka vari kuti tanga wauya naye kuno. Vane munhu uyo wavakati akavapa mushonga, hanzi mushonga wekuti vange vachizondipa kuti ndinge ndichizosimbisa marriage yangu, because ivo vari kuti marriage yako mwanangu yatogara yakatosheka kudhara. Saka at any time munhu wako uyo anokwanisa kutokutsvakira mukadzi akatokuramba. He's just waiting for the perfect opportunity. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi murume wako iyeye is just waiting for the perfect opportunity kuti ange achizotongokuramba. Ya, pakaipa ngati vabatsirewo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Saka inini ndakauyawo kuno kuSouth Africa panguva yeCovid-19. Saka inini mukoma ndakakurawo ndichishungurudzwawo naamai vangu. Saka kubva ipapo pandakauya kuno hakusi kunzi
basa handina kumbogara ndakariwana. Aiwa, kutoshanda ndinotoshanda, ndotoshandawo kabasa katori bho. So mukoma ipapo pandakauya kuno the first month pandakatanga kushanda ndakabva ndazotumidzira amai vangu, ndakangovatumidzira $100 ndo yega mari yangu iyo yavakadya. And each and every month ndinoti kana ndikawana mari kuti ndinge ndichivatumidzira mari ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchisviba, because amai vangu vakandishungurudza as if ndainge ndisiri mwana wavo. Dzimwe nguva vanengina vangu vaiti kana vakaita mamistakes airohwa ndini. Dzimwe nguva vaikwanisa kutoti paya kana kuri kunzi ndinenge ndaita something that she did not like, then ivo vaibva vandidzinga, vobva vati buda panze, vaibva vatokiya madoo. And baba vangu vaizototi paya pavanenge vadzoka vachibva kudoro vaizondiwana ndiri panze kuzotopinda kwavaizoitawo mumba ndokuzopindawo kwandaita mumba apa ndiri mwana musikana, vasingatombotyi kuti ndaikwanisa kubatwa chibharo uri kuita desperate. Ndobva ndangoenda kumarriage because of desperation. Saka amai vangu vakandishungurudza mukoma. So handizivi kuti ndingaitawo sei kuti amai vangu ndinge ndichivaregerera. Mari ndinotobata mari yakanaka, but still handikwanisi kuti ndinge ndichivaregerera amai. Ndinoti kana ndikatanga kufunga kuti right now kana ndikavatumidzira mari saka vava kutotanga kutoenjoya mari yangu, nekusafa kwose kwandakaita ndichikura ndobva ndatoti no, handisi kuvatumidzira mari iyoyo. I would rather spend that money ndinototenga hembe dzinodhura mukoma. Yet amai vangu kumusha uko vanototambura zvekuti sometimes ndinozotofonerwa nemaneighbors kuti iwe by the time yauchauya kunoka mai vako iwe uchasvika vafa nenzara. Dzimwe nguva vanotonzi vanotoswerera porridge, but ndinorwadziwa nezvavakandiita amai vangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we yo.